Good morning, hello guys. Regaiti pinde munyaya dzedu. Kana kuchiverengwa vanhu vazoita cash panyika inini ndiri umwe wevanhu vaita mari mukauntirini. Takangozvagwa tiri vaviri mumba namai vangu. Inini hanzvadzi yangu Tete tinowirirana. Mai vedu vakameka sure kuti hatizorasani kunyangwe zvadii. Saka pakanzi panodiwa mupiro wekuti ndiite mari. Aiwa ndakaona kuti handinga sacrifice mwana wamai vangu vamanyoni. Instead ndaizoita sacrifice kune imwewo imba. Ndaizorora chop ndokumbira muchato, then ndozoita the perfect loving husband kumudzimai wangu zvekuti hapana aizombondifungira kuti ndini ndaikonzera nyonga dzese idzi. Ndiri middle aged man ane mari zhinji, ene mari iyi haisi kuzopera as long as ndichiplaya role yekuva a loving supportive husband kumudzimai wangu. Ndinoita kunge ndinomuda kuti asambofungira kuti ndini ndingave ndine chekuita neurwere hwaanazvo. Zvaitika Tete ndezvekuti ndakaenda kun'anga yangu kuTanzania pedo nenyanza. Kune imwe n'anga letesi inoklema kuti yakabuda munyanza imomo. N'anga iyi hapana chaisingagoni kurapa Tete, chero anonzwe asiwozve n'anga iyi inorombesa vanhu futi. Tine vamwe masocialite atinosangana nawo vachiti vari kuenda kumaholidays kuZanzibar kuri kuda kubhilivhesa vanhu, asi chokwadi ndechekuti inenge iri cover up for reason chaiyo. Vamwe ndivo vanoti vanotora mota, pavari kunotora mota vari kupfuura nekwasekuru kusimbiswa nekupiwawo zvekuti vaite mari. Notoshamisa kuti munhu akaenda kudhaa kunotora Honda Fit pasina nguva ngani atoita fleet of expensive cars. Imeka quite small girl, big dreams dzekuromba. Anyways, regai nditeni continue Tete. Ndakaenda Tete sekuru vakandibvunza kuti ndaive nechii chekuita sacrifice. Ndakavaudza sekuru kuti ndaive me, myself and I. Mwana wamai vangu, sisi vangu vandaiva nawo was a no-go area, out of bounds. Asi ndaiva nemusikana wangu andaida kuzorora kana pfuma yabatana. Vakanditi ndisavapedzera time. Ndikavaudza sekuru kuti ndicho chaiva chokwadi changu chese, kusara kana vaida kuti ndizvisacrifice inini. Vakati mishonga yavo haishandisa izvozvo, inotoda career kana kuti host pachirungu. Kureva kuti paitoda munhu anozogarwa neurombo uhu. Sekuru vakabva vatora chisvo ndokunokora mushonga mutsapo yavo yavaiva navo, ndokunditemera nyora muzvidya umu nechepazasi penhongo yangu. Sekuru vakanditi ndidzokere kumba, asi ndaifanira kukanda munhu pakitchen nekukasika. Tete ndakadzoka ndichinyunyuta fani. Ini ndini wekujajwadwa nyora, vamwe vachipiwa makudo ekuvatsvakira mari nenyoka. Vaive nefavor fani. Heya vanoda maslay queen nemasocialite. Isu vamwe vekwamupini wasvotoka vainge vasina basa nesu. Ko iko kuneta manje, kukwira nekugara mbazi kubva kuZimbabwe kusvika kuTanzania, wozobva kuTanzania uchidzoka kuZimbabwe. Paive nerwendo rurefu rusiri rwekutamba naro, asi ndaigodini. Pfungwa dzangu dzainge dzandiudza kuti varombo vanorombesa nezveurombo. Manje dambudziko raivepo Tete nderekuti sekuru vainge vanditi ndikande pakitchen, saka ndaifanira kuzviita chop. Ndakanokumbira madetsi kumba kwemusikana wangu. Zvikanzi bedu vanoenda nemuchato Tete. Ndikati no worries, zvido zvenyu. Kunyanya muchato wakaitwa, Progress akauya kumba tikagarisana. Bonde Tete ndaiwa senge ndine hunye munengo mangu, asi yaingova kagaidza mukwenyu. Mezino wavira moyo Tete. Ndakamboichengeta iri secret. Kwa kunotesto ma-STI ndikawanikwa ndisina. Asi zvekuvaiwa kunge ndine hunye Tete ndaingozvinzwa chete kana iva nguva yebonde. Ndakamborova nyawa ndikadzokera kuTanzania ndichiti ndinonzwa senge ndiri kufambiwa negonye muvava. Vakanditi ndiwo mushandiro wemushonga wacho, ende ndainge ndaita transfer kumudzimai wangu. Very soon kuvaviwa kwangu kunenge kwapera. Mudzimai wangu anenge asingavaviwi zvake nekuti ndiye anenge avakerewa mushonga uyu, asi pane zvichaitika kwaari ndisavhunduka. Tete ndakadzokera kumba. After a week mukadzi wangu akangotanga kuti aibuda inenge mvura kusikarudzi kwake Tete. Ndakatonyepera kushamisika kuti chaive chii, asi deep down ndaiziva kuti chii
chaikonzeresa. Being the supportive husband tete ndakati adzimai vaende kunochekwa kuti chii chiri kuita zvidaro. Tete mudzimai wangu akaenda to the best of the best doctors asi haasi kurapika. Mumba mava kungoita senge pharmacy, different mishonga. Meanwhile ini ndiri kuita mari chaiyo chaiyo. Vekumba kwavo vakada kumbofamba naye vachifunga kuti akashinirwa tete, asi ndakavaudza kuti taisatenda mazviri, isu taita zvekunamata dzama ravasiyana nazvo vachititevedzera zvinodiwa nemurume wako. As long as achibuda mvura inenge discharge tete, ndinenge nichingoita mari. Vamwe vangabvunza kuti mudzimai wako wanga wagara uchimuda here? Ndinomuda, asi ndinoda mari mo. Rudo harudyiwizve. Zvobetserei kuva nerudo pasina mari? Todyei rudo. Mudzimai wangu anorarama a very comfortable life, achichinja motikari kubhera, achinja hembe. Ende chandinodada nacho ndechekuti hambofi akandisuspecta kuti ndini muroyi wake. Mudzimai wangu is a pampered princess. Mazuva akapera angomboda kunditsoma nenyaya yemwana, asi handikwanisi kumuudza kuti zvemwana hazvibudi as long as discharge ichiri kubuda, nekuti mushonga uyu uri muchibereko make, unobereka urimo. Saka hamugoni kuti mugare mwana muchibereko chinenge chiri hostile, chinouraya mwana. Ndakangosimbisa umbo wangu kuti mwana chipo, kana nguva yakwana achavapo. Ende umwe wangu handisi kuzomusiya. Ndakamuudza kuti asaterera pressure yemwana, titoripo zvekuti till death do us part, mari ichitiitira zvakanaka. Ende kungwara kwandakaita tete ndakameka sure kuti kwaanobva ndinoita zvese, nditori mukwasha gudu zvekuti panonzi vakwasha vepamusha simukai, aiwa tinosimuka zvakanaka. Hatiendi kunovhiya mbudzi tete isu. Saka vemhuri kwaanozvara havambozvifungiri kuti ndiri kuita mari nemwanasikana wavo. Vane varume vane homwe dzakasimba vari kushaya vana chenjerai, dzimwe nguva soulmate yako inenge ichiza problem kuti iri pai, achiita senge asina basa nazvo. Izvo kana utori pabasa. Kana pakashaya anozvinodza mudzimai wangu nezveunye huri muchibereko make, ndezveupenyu hazvirapiki kumishonga yechimanje manje. Ndinomunzira tsitsi dzimwe nguva, asi ndinodawo soft life. Havasi maslay queen ega anoda upenyu hwakapfawa, variko varume vakaitawo seni. Hakuna special place kudenge vanhu vakatambura pano pasi, hakuna. Saka why not enjoy life? Mukadzi wangu ndiri kutomubhadhara, handiti ane upenyu hunochiviwa nevakawanda. Munyori vanyora kuti hakuna special place for those who suffered on earth in heaven. Aiwa ndoda kupokana naye. Hanzi vanhu vakati kana muchiverenga bhaibheri zvakanaka naka, ngirozi dzinotobvunza kuti who are these? Konzi these are they who suffered great tribulation. Kwete suffered chete great. Vakanhu vakapindana nekushungurudziwa kwakakura fani, ndivo vanhu vanoenda kudenga ivavo. Saka musangotaura zvekudenga, mukoziva zveuromba hwenyu, asi zvekuzoti kwai kudenga kwazodii, aiwa zvekudenga hamungozivi, plus bhaibheri hamusi kuriverenga zvakanaka. Vari kudada nekuromba kwavo, kwai aiwa zvese zvakarongeka. Ende inini ndine soft life. Semurume ndinoda soft life. Ndaiti zvekuda vakadzi chete, aiwa vanhu vose vanoda soft life. Toda zvinhu zvakanaka naika. Pana asingade zvinhu zvakanaka. Tose tinoda zvinhu zvakanaka, asi tinofanirwa kushandira. Makuseni anoda ndichitowa radio chitira kuti kwai shandirai zvinhu zvese muupenyu zvinowanikwa through dikita. Ngatidzidzei kushanda. Regai tipinde munyaya inotevera. Ndinorota murume wangu achishanduka kuita nyoka pabonde. Makasimba here tete? Ndiri mudzimai makore 22. Ndakaroorwa zvakanaka, asi ndiri kuitawo dambudziko rekuti handichaziva kuti ndiri kugara nemunhu here kana kuti ndiri kugara nenyoka tete. Zvinhu zviri kuitika mumba mangu handichazvinzwisisi ine, ene mari muroyi zvokwadi tete. Audza hama dzangu hapana kana umwe chete ari kutenda nyaya iyi. Vanhu vakawanda vanofunga kuti ndiri kuona mamuvi akawandisa, saka akundipengesa mumusoro. Handizvo tete, ndiri kutotsvakawo dzikinuro tete. Upenyu hwangu haunakidzi kushandiswa ndichiziva. Ndakaroorwa nemurume wangu zvakarwadza chirovaroya. Hapana kana chikwereti chakasara. Ndakaenda kumba kwangu tete zvakanaka, zvinenge zvese zvakarongeka. Hapana chandaisvora, hapana chandinoshayiwa. Murume wangu munhu watingaisa middle income bracket tete. Hatisi wealthy, asi hatisi poor. Ndingangoti muchidembu tiri comfortable. Ndintori my house help anondibetsera basa. Handisati hangu ndane mwana, asi ndaona kuti mwana chaiye kumubata chaiko kuchati netsei, nekuti mumba yemukati ndimo mune dambudziko. Vatete, murume wangu kana iri nguva yeadult games, pane zvinoitika pari zvandisinganzwisisi zvachose.
murume wangu anoshanduka kuita nyoka. Mazuva ekutanga ndaifunga kuti kuda ndikukanganisa kuona, asi ndizvo ndine zvandakaona. Ndakakura ndichienda kumusha, saka chimiro chenyoka ndinochiziva. Vatete, anotanga ari munhu osanduka kuita nyoka kwechinguva chodiko odzokera kuita munhu, zvekuti kana ukasachenjera haumbozvioni. Zvinoitika so fast kunge kurira kwemupande. Zvadaro tete ndinosara ndichibleedha. Ndinotoziva kuti kana akangosanduka chete mangwana ndotofanira kunotenga mapedzi. Manje hungava upenyu here hwekungogara ndakatsvuka naitete. Handina mufaro marriage yangu. Ndakamboudza vabereki vangu kuti ndava kuda divorce. Vabereki vangu maelder ekuchechi hanzi denga rinovenga divorce, denga rinovenga divorce. Asi denga handiro here rinorambidza kuti vanhu vasasangana pabonde nemhuka here. Sezvo murume wangu achiita kunge mhuka, chiro ndikataura hazvibvumiwi, kwai hakuna zvakadaro. Ende murume wangu akaisa seed mupfungwa dzevanhu vekumba kwedu dzekuti ndine anti marriage spirit. Hanzi ane spiritual husband, ndiyo yaona kuhope. Manje ini ndinenge ndisiri kuhope, asi zvinhu izvi ndinozviona live and direct. Life yangu haisi kureva chinhu. Kana akarombereiko, nekuti we are just ordinary middle class people. Ini hangu ndafunga kutiza marriage yacho tete, ndinogara kure kusina nondiziva, nekuti ndini ndiri kuvara. Kana ndazoita makensa nezvimwe zvirwere, hapana anenge ondiudza kuti denga rinovenga divorce. Murume wangu wakadii kutsvaka anosanduka kuita nyoka sewe? Ndinoda kubvunza kuti uchisarudza ini chii chakaona, chii chakaita kuti ufunge kuti unogona kundiita sacrifice? Tete, ndatobatwa nedzimwe pfungwa dzisina kunaka. Kusiri kufa kwacho ndekupi? Sekuti zviri kuitwa nemurume uyu ndezvekundiita kafira mberi. I think itangozvivirawo kwai denga rinovenga divorce, asi zvedenga ndinotaura kuti musaita sexual immorality things, kuvata nemhuka. Ari kuti murume wavo imhuka unoshanduka kuita mhuka. Denga iro rinoti musarambana ndiro semudenga roti musavata nemhuka, ndiro semudenga rinoti kwai musaromba. Handiti uyezve denga iro ndirozve rinotaura kuti tinovenga kurambana, asi havavengi arambiwa. Kambwa Mwari achiti ndovenga iwe ndokuvenga nekuti wakarambiwa? Mwari anotopindura minamato yeshirikadzi nemasingle mother nevakarambiwa. Mwari anovada. Hatina kufanana nevamwe vaive pasocial vanosura vachipopota masingle vachituka masingle. Mwari haana kufanana navo. Mwari anoda vanhu vakadivhosiwa. Ini ndakatoriwo mai vangu was a divorcee, handiti tukuzviwisaneka. Alright. Saka hatipinde munyaya inotevera. Sisi vari kuti todiiko nenyaya irepa unogara here nemurume akadai. Maybe vari kufunga kuti vari kuhallucinate, but she knows. Unoziva kuti kana uchiziva zvauri kuziva, unochiziva apa. I know what I'm talking about. Vendoweka zvakaoma. Regai tipinde munyaya inotevera. Paya panonzi roora naye vematongo, ndakazopanzwisisa mushure mekunge ndapinda mudambudziko randiri ndakasangana nazvo. Iyo yekuda kuroorwa iyi, nyaya yangu yakadai. Ndakanga ndane 29 years ndisati ndaroorwa, and I was desperate nekuda kwemarriage. Wese ataura neni kunyanya hama dzaiti naiwe takuda mukwasha, asi varume kuda navo ndaivawana. Asi wekuroorwa naye pakanga pasina. Ndakazosangana nemumwe murume, ndakadana naye. Murume uyu anobva kuedza. Saka friend yangu yaigara padhuze naye ndiye akaita kuti ndionane nemurume uyu, nekuti ndaiti pese panaenda kumaraini kwake ndaisangana nemurume uyu. Pakandipfimba ndakaona kuti ati kurei pamakore uye aizombonditambisa. Ndakati ndapinda murudo naye, ndakaudza shamwari yangu akarohwa nehana kuti wazviitirei. Akandiudza kuti unoziva here kuti murume akaroora vakadzi vose 5 vachienda vasina kana vana. Indakazobvunza mufesi wangu akati shuwa, asi aiwana vakadzi vasiri straight vaida zvekufara kwete imba. Ndakambuti kana neniwo ndio problem yangu. Saka takadanana kwe2 months. Kwakumutizira iye haana kuramba. Izvi zvakaitika gore ra2019. Takagara mulockdown, ndikabata pamiri pangu pekutanga, asi ndine mukadzi wechikuru wandaiona kuhope ndine pamuviri. Ndaiona mukadzi wechikuru aiuya kuhope ovhura dumbu otanga kudya mwana ari mudumbu. Pamwe aidya ruoko rumwe otoenda. Ndaimurota everyday kusvika ndaona achidya pati yekupedzisira pamwana mumudumbu. Ndikazotanga kuona kuti mudumbu mangu mune skeleton. Ndakatanga kutya cause ndaiti ndikaudza vepedyo pangu vaiti enda unobvunzira. So ndaiti ndapatika ndoudza murume wangu oti dzingori hope. So munoziva nguva yelockdown kufamba kwainesa kuti ndinobvunzira. Ndakasvika pakuita miscarriage nhumbu ine 6 months, asi pakangobuda ropa chete pasina
mwana. Zvakandishamisa kunyangwe manesi takatakura mimba yangu yepiri mulockdown imomo zvakare apa manga muna 2021 zvaive zvava nani taita kubvumidzwa kufamba. Kupedzera dzakatanga ndikaenda kuna madzibaba vakandiudza kuti vakadzi vese vakaenda ndiyo nyaya yavakaendera vairota mukadzi uyu, asi mukadzi uyu ndivamwene vako ndivo vanodya vana vese vakatakura nevaroora nekuti havadi kuti mwanakomana wavo aroora. So ndakapiwa munamato kumwaya padhoma usiku nekuisa dombo pasi pepilo pandinotsamira. Ndakaita sekudaro shuwa vakauya semazuva ose kuhope asi vakatadza kupinda vakaridza tsamwa ndokuenda. Ndakasenga mimba yangu kusvika pakubara mwana wandinaye. Mwana anoti kana akarara anenge achimonyoroka anenge achingotsenga achiridza masino zvisingaiti. Kana ave masikati kana ava makuseni anenge achidhova zvinonhuhwa. Ndanetseka ini dai ndakaziva life history yemurume uyu ndisina kuzvipinza matambudziko. Iye anoita sedzungairwa hapana chinozikana. Ukada kuti uona mwana anoti saka toita sei achitoruma zvigumwe sechanana murume mukuru. Nawo tiri kugara kumba naamwene mwana pese panotanga kuita zvekuzviruma amai vanenge vakagara pamubanana vakastika. Kunyange ukavadana tete havadaviri kunyange vachiona kuti ndiri kunedzekana nemwana. Mwana anogara achiyera ropa havatauri ane mavanga nekuzviruma kwanoita nyama dzake. Ndibatsireiwo ndanetseka. Ndo zvavari kusangana nazvo kwanzi zvakatanga kubva zvavakasangana nemurume uyu vanga vaita desperate at 29. She was so desperate. Vakadoti ini nditsvakirewo murume wemandadotambura at 29. Moziva zvakaoma chokwadi. Saka ndokuzosangana kwavakaita nemurume uyu vakaona kuti vakadzi 5 vakaenda. Munoziva kuti panosangana nemunhu anenge achinzi divorcee simongono toblema kuti ivo vakaenda ndo vanga vari wrong. Usingazivi kuti dzimwe nguva iye divorcee ndiani dambudziko. Kwa izvezvi vanodla zvechigumwe baba vaita kunge chanana murume mukuru veduweka zvakaoma. Regai tipinde munyaya inotevera. Asi mberi tete indodawo kunyora zvandakasangana nazvo mushure mekunge ndamboatenda imwe prayer session yemasingles vaitsvaka kupinda mudzimba makore maviri apfuura. Tete handisi kuti maorganizers esingle prayers ane chakashata chaanoita. Experience andiri kunyora is based on my personal experience uye it's not linked kune singles yapera iyi in any form. Ndinombo vanhu anganyanyonyiswa nemujolori left right and center. Handizivi here kuti economy here zvava zvimwe but men are just not willing to commit. Hatisi kumbotaura kuti ivo varume vacho vari kubora hombe vari kudanana pachezvavo zvichiwedzera shortage pamarket. Plus tete I think masocietal expectations ekuti by age yakadai unofanira kunge waroorwa ari kukonzera vanasikana kuti vawire mamarriages kuda kuvhara miromo yevanhu. Nokuti patinosangana mafunctions unonzwa zvonzi ko iwe usati waroorwa vezera rako vatozadza imba. Ingori comparing and contrasting. Ninge akaroorwa naiba munini vachauya rini. Inge chichodawo kuita settle down mufunge asi tinenge tichingosangana nemashurugwa anenge achishurugwa moyo yedu left right and center. Saka pakadaizwa kuti kune prayer day rekuna matrial single kuti upere ndakati why not. Singles was interdenominational saka zvanga zvisiri zvekunzi church ikwanenge. Munoziva tete ukatira zvese kuti upinde mumba zviramba kugeza kushambidzika kuitawo mix and mingle asi kunze uko haisi kids camp. The good ones are either married or gay. Vamwewo ndivo vanenge vari in a situation yekuti ari kungoda instant relief asi anenge ane munhu wake. Paunozvidiscover you feel foolish cause unenge waitwa hit and run chaiyo. So why not go kunonamata nevamwe zvimwe kuda maproblems ako they go beyond zvandinoona nemaziso angu enyama. Yaitwa Friday sandakakumbira kuti ndikurumidze kubva kubasa ndikambonozorora nekuita mapreparation ekunorara mugomo. Pacha mugomo tete vakadzi ndivo vainge vakazara aikaka. Saka vangori masingo vakadzi chete hakuna here tete masingo echirume ari kutsvaka happily ever after. Kurova here kuti masinguri angori vakadzi chete. Anyways, munamato wakatanga tete tichiita madeclaration emhando yepamusoro asi tete I feel like kuenda kusingle uku kwakandiwedzera bad luck. Mukunamata umu tete ndakanzwa sekuti pane munhu ava kumusana kwangu ndakamubereka. Vangati ndiri spiritually weak kwete handizvo tete. Toshima ndawo
pakunamata, but I feel kuti pane vamwe vaiva vasina kufambira zvekunamata asi vaive nevamwe intentions asine nekunamata. Tete ndakanzwa kuti pane chinhu chauya chikandimhara kumusana kuti dze, dambudziko guru raivepo ndainzwa kuti pane something big chakandigara asi ndainge ndisingachione. Singles prayer yakasara yapera ndakunzwa kuti that's not it. Kuti ubve nguva isati yakwana unenge uchinzi awo madhimoni ekwawo ari kuramba kuti vapinde mumba. Munamato wakazosara wopera takungoita keep up appearance. Ndakadzokera zvangu kumba, yaive weekend ndikambozorora. Monday yakasvika ndikadzokera kubasa asi pabasa panga pari hostile. Ndakangoti haiwa imhepo dzaive dzasimuka dzaizoperepereka nenyika. 2 weeks ndabva kusingles prayer, basa rakangopera zviri dramatic, no explanation, no what. Tete ndo yacho here inonzi back to square one. Ndo mahora kaya akatanga pakurumura nechili namama. Tete ndakatambudzika mani. Munoziva kuti kana wanga une basa rako riri comfortable, rongofuma rakapwa usina kuzvitarisa, unofamba uchitaura wega kunge benzi. Apa chinhu kumusana kwangu ndiri kuchinzwa kuti chiriko uyezve chiri kufamba, kutonzwa kuti icho chiri kufamba nemakumbo. Iko zvino chamira after chapedza totanga kunzwa kuvaviwa. I somehow knew kuti kupera kwebasa rangu nechinhu chaiva kumusana kwangu they were related. Unoenda somewhere uchifunga kuti uri kupedza problem izvo kutozvitsvakira mamwe maproblems. Ndakazoti ndakokwawo kuchechi kweshamwari yangu, ndipo pandakasimudzwa pamberi pechechi yose ndikanzi ndainge ndaitwa inonzi spiritual impartation, asi iyi yanga isiri a good thing. Pane munhu angarasira mweya wakaipa pandiri tete, and what better way than to do it pamene in the middle of the prayer itself. Ndakanamatira tete kusvika spirit yadedzera kuti ndavakuenda handichadzoki. Ndikanzwa chinhu chichibhururuka kumusana kwangu chikarova sporo kudzokera kumuridzi. Ndakazodzoserwa pabasa tete, asi kubva ipapo handichaiti zvemagurupu. Panoungana nevamwe zvandisinganzwisise handichangoganhiri. Anyways, ndakazoita work on self-development and focused on myself. A good man saw me tete, and as we speak ndakatopfeka engagement ring. Mombe dziri kuuya paIndependence Day yatakatarisana nayo. And no, it was not because of singles prayer, asi self-development chaiyo and self-care. Unowana seiko Boaz iwe Ruth uchiswera nezimorning gown, maziboneti akati kuuya, makuhwa association, muromo usina refinement unotaura anabolato, hembe kungoposhera pamberi takaenda. Handisi kuti vanhu vasaenda maprayer crusades tete, no. In fact vanhu ngavanamate chaizvo, as sometimes haisi nyaya yegudza mudungwe. Sometimes you just need to change your ways. Mbichana game recognizes game tete. Ndoziva ndichatukwa zvangu, asi zvandataura iyi personal experience tete, haisi one size fits all that 10. Zvakaoma veduwe. Unonzwa kuti waberekeswa chinhu, wakanzwa kuti waberekeswa chinhu, ende zvakaoma. Munoziva kuti kwai mujolo unenge wakunyisa zvekuti regai tiende tinonamata. Ndizvozvo hapana zvavataura kuti kuchechi hapana chakakanganisika chakaitika kana kuti maorganizer, asi pane vanhu vane vakatoganga. Ndosaka muchiona kuti isusu kare vanagogo vedu vachipinda muchechi, first thing chavanoita kupinda vonamata. Get to church, pray for yourself kuti Mwari ndichengetedzeiwo, dzingayo mweya, cover me with the blood, zvese. Wesi yanga iri interdenominational congress, mchisangana vanhu vemachechi yakasiyana nemasatanista anenge aripo ipapo. Ndibeka zvakaoma. Ndipo paperera nyaya dzedu muzuva ranhasi. Tinokutendai nekugara, nekuteerera, nekuteerera kwamaita uye nezuva rakanaka.